First Lady Mai Auxilia Mnangagwa aiwa havasi kumira yaunzwe zvavakaita muzvara nezuro. Aiwa tiri kuona kuti aiwa kuEpworth aiwa Mai Auxilia Mnangagwa vakaita zvikuru zvakashamisa vanhu uye zvakafadza vanhu. Tisapinda pamashoko avaya vachitaura pahendo pavo. Tikapinda paX hendo pavo noti subscribe or like what on the bell icon. Noti vanonyora vachiti yesterday I was in Epworth rolling out a school feeding program for primary school pupils drawn from Epworth, Mabvuku and Tafara. I served food which included traditional dishes. The initiative is aimed at supplementing these children with nutritious food and also curbing absenteeism due to hunger. I believe this will ensure children stay healthy and in school. I also interacted with the children on the dangers of drug abuse. I urge children to desist from drugs as it destroys their future. #call575. Ndozvatiri kuona aiwa Mai Auxilia Mnangagwa aiwa vari kumaprimary school sezvamuri kuona aiwa mumapictures aiwa it was a great work. Chimotudzai mafungiro enyu munoti kudii aiwa pamusoro pekumobilize kwavakaita neinitiative yakaita pamwe chete kueducata vana kuti aiwa vasainvolviwa mudrug abuse. Aiwa ndo pano kuti imbopinda mucomment section medu tize mafungiro ako umbotiudza pane the work they've done kuti unoti kudii aiwa tingovatarisa saFirst Lady nemaresponsibilities avo. Chimotiudza mafungiro ako pinda mucomment section medu sauno subscribe kulike don't turn on the bell icon.